Papa she say Ichana uya mashu Papa she say Beari sigua Yaita wagufara manga wakasua Mofuna ngogara uchingochema every day. Smart. Takatokona kuti tozati mutore problem. Pane zvakuchema problem yandina. Taura. Dara, zviitika padhini pangu ka. Ai naso kuziva kuti zvikunyazofamba sei. Chiri kuitika. Atsumboya kunzisana namadhamu padhini. Mofu Chimda. munhu wese kutandara munhu wese ngataure maproblems yake because maproblems anooneka kugadziriswa nekuita sei nekugadziriswa uchitaura pane vamwe Uyada undikata ndau chitaura mukana ndiwe uchitaura. Chitaura iwewe. Aiwa iyo tanga. Taura chitaura iwewe ndatokusira iwewe chitaura. Iyo yangu Mofu taurai. Mirai mofu yonyaya yako yekuti wewe ndinichite nebhebhe rangu iro nditi nzenza. Nzenza ndeyangu ndikuishandira wewe uri nditi nzenza pamukadzi wangu wewe. Ko inzenza kandenda. Iwe nzenza ndichiishandira. Ko. Aiwa idzi nzenza. Saka chi? Iwe mukadzi wangu nzenza inini. Saka chi? Aiwa idzi nzenza. Ayo. Nzenza yenu toishandira. Inzenza bantu kuchishandira nzenza iyoyo. Saka bo unochishandira. Bo uchisiyana nanyaya kuti iwe mukadzi wangu inzenza. Ndazvinzwa shanda tonyarara ine. Bo indanyararawo. asi nzenza inzenza Nzenza ndikushandira nzenza iyoyo. nzenza Aiwa andidi zozo. Mofu sene nazo. Inzenza ere mdani. nzenza Inzenza chama. Mchandiboa. Sha. vanamai kutaro chekwadi ini ne program Program. kuchera mvura izvozvi nikuchera mvura ndikudirira muriwo kubikira vana Ayo ndo mabasa acho batsirana navo ndizozo batsirana namaimfana ikoko ndizozo I support you ndizozo wasachini wani kuyamwisa iwe okuyamwisa one mauta tode uri kuyamwisa mundiseka okuyamwisa aiwa kapupa uyamwise iwewe taura nyaya yako uyamwisa ndinotora mai wacho waikarara so ndotora mwana ndobata zamurieri kwakuyamwisa wangu watishamisa kuti waita mautere unokuyamwisa iwewe aiwa mofu ningiri jesmart mai wacho zamu ndobata zamu jesmart namofu kuti kako nemwoyo yacho mabasa 3 pamunhu 1 uraita uri pama1 aiwa ndizozo shinga ramba wakashinga chienda kumba izvozvi ratinawo utonogadzira utonobikira vana unokasvika ma1